Indi nonzirona Shinza riboku waruzi. Ndinozirona kuti show. Ndauya mudarira mambongezi. Ndauya mudarira mambongezi. Ndakamhangarira Williams Gogerere. Ndakamhangarira Williams Gogerere. Ndakapinda mumba mangu. Ndakapinda mumba mangu. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuwa ndosunga nemhosva. Ndikataura makuwa ndosungwa nemhosva. Ndataura makuwa ndosungwa nemhosva. Mwari wandinzwe. Mwari wandinzwe. Zimigo ndinzwa. Zimigo ndinzwa. Ipai Williams Gogerere. Indonzwi Williams Gogerere. Indonzwi Williams Gogerere. Ndauya mudarira mambongezi. Ndauya mudarira mambongezi. Ndidera zvandikumangana naRonald Shaw. Ndidera zvandikumangana naRonald Shaw. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuwa ndosunga nemhosva. Ndikataura makuwa ndosungwa nemhosva. Mwari wandinzwe. Mwari wandinzwe. Zimigo ndinzwa. Zimigo ndinzwa. Lucia ari kupi? Lucia anga ari kupi? Ronald. Ndiye Williams Gogerere wakadini uda kutaura naye. Ndakamuona zuva rimwe chete asi ndiyo ndakaona. Right. Ira dare tinzwe naye achizvinzwira. Inzwaika niki mofu. Kana tichitaura nyaya dzechihure kana kuti nyaya dzekuti munhu atora mukadzi wemunhu. Apa munhu akasungwa apa ari kusungisa Ronald Shaw ari kusungisa Lucia uyo. Ichi chikomba kachi achina kunyorwa apa. Makasungwa here nesamoni. Pane bepa rakavakwa ndiri bepa rachiroro ranga risina mazita angu akanyorwa zvakanaka posha. Piri ranga risina kunzwa here mubvunzo wangu imi. Rakasvika here bepa kwamuri. Bepa rikutaurwa namambo rakasvika here kwamuri. Samuel. Harina kunyorwa zvakanaka mubhari kwamuri rakasvika here. Pane bepa rakasvika kwandiri here. Riri ku. Ndiri kubvunzwa namambo. Bepa rakasvika kune vava sekubvunza kwamubida mambo. Yes. Rakasvika ava vachinge ndivo friend uyu mumhangara achinge ndiye defendant. Yes. Zvafamba sei? Masamons ekuti vanotumira vanhu kusungisa vanhu vasina kuya vega kudaro ndizvo zvinofana kuva ndizvo zvakaitika. Makauya kuzomhangara nyaya yenyu mega here pano? Ndakasangana nemapurisa. Si wrong. Ngaibude mudare nyaya yacho itangidzwe panyowani. Tiri kuda mukadzi wechihure wacho iyeya ndokuti titonge nyaya. Achaita co-witness ndiani munyaya yacho? Because nyaya yakadaroka mukadzi ndiye anotaura ndakahuriwa ka ameno kushungu. Noti tikatanga murikuona nyaya yabuda apa yandazotaura tsumwe yekuti kukwira muti nekumashizha kuti zviri pasi zvibude kunobata baba nokuti ndo vakapuhwa roora mwana wavo ari kupi kana asiri kumurume wake. Ndosaka tabvumira kuti nyaya yavo ngaipinde. Handiti iyi ine mukadzi asipo ndiye andiri kuona pano apapa kuti Ronald Shaw versus Lucia chekuti Ari kumba kwavo. Kumba kwavo kupi? Ari kuHarare. Tiangadari mudare. Vakamutora vakaitika nyaya. Hazvibude. Ndiye akahuriwa kutotiza kwakaita chinhikiringa ndiwo tingadaye zvinotichiziva kuti iye mupurisa wacho wamaituma kunosungisa. Ndinogara ndichikutaurirai maizuru munhu ngaauye mudare amhan'are nyaya yake ega. Handiti muri kuzvinzwa zvandiri kutaura ndozvandiye ndisingadi izvizvi. Tetiri muno mutobatsira munhu ari kumhan'ara tese kuti zvinoita kuti umhan'are asi kana wakusungisa uyu munhu ngaave ari pai ari padare. Handiti ndizvo? Hazvisi zvokufamba mapurisa edu achitsvaga vanhu mumaraini. Hazvibude kushungwa. Matara angaita misatani tikashanda tichidaro. Right. Tagara tinotora tega isi kushungo. Uya akanotorwa sei? Kana tinotora tega titorerwe nengi
adresi yemukadzi wako iripi. Kana ava vanhu ava munoona Gushungo, kana mukuwasha ari mukuwasha anozivikanwa mumusha, handiti vanhu vanofanira kurohwa nehana kuti kana pauya nyaya yekuti paitika zvaadhautari endei, ndio vanofanira kutungamira nemwana wavo ari mberi kuuya kumatare. Ndochivanhu ani maona ana baba vabva vati hendei kumwana wavo vauya naye, munyaya iwe hendei vauya naye, kwete kuti vafambe kaviri. Iwe uri kuuya kudare nenhau yechihure nemukadzi, uri kuuya mukadzi wachona usinaye, nyaya yacho inotaurwa naye chirudzii zvikomba zvese handi mapoa redi ngatitangidzai nyaya iyi, tipei tsvagai mari yekuti mukadzi uyu asungwe uyu auye kudare. unozouya waona kuno musi wa 3 ndo pamunodzoka kudare. musi wa 3 July. Iwe dzoka iwe kuti kuno tironge nyaya yekunotora mukadzi wako asungwe nemasamona nemhosva kutotiza kwavo kutotaura ikoko zvinotongoratidza dare pachena kuti munhu ari kutiza nyaya yakadii yakaita. Vabereki vake ndo vatetiri kuda ipapa kuti ko kana muchitimi mwana ane nguva yakareba zvakadii aenda hazvisirizvo. Saka dzoka yoonane nemasekretari aya muronge nyaya yekuti munhu asungwe anofanira kuuya.